tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno mangwanani pamarobots epaWarren Park apo pane museum inyowani iri kuvakwa paitika tsaona. Vazhinji vatataura navo vari kutaura kuti mutyairi wekombi yanga ichienda kukuwadzana ichibva kutauni ndiye akanganisa mafambiro emugwagwa nokuda kwekuti marobots aripo asi panga paine mupurisa anga achikontrola uyo amisa motokari dzanga dzichibva kutauni. Bhazi ratopinda mutyairi wekombi achibva kutauni asvikorova besu rebhasi. Tataura namai vanotengesera paWarren Park. Vataura ivo kuti motokari dzinofamba muna Bulawayo Road dzinomhanya zvakanyanya zvokuti hapatore kunyangwe mazuva akawanda pasina kutsikwa kunyangwe munhu anenge achida kucrossa. Tsaona daiona but isusu tazongonzwa zvati kurovana ndo patazocheuka chitoona kuti ikombi yanga yarohwa bhazi nekombi but handina kuona kuti charova chimwe ipapo. Bhazi ranga richibva kupi richienda kupi, kombi yenge ichibva kupi? Bhazi ranga richibva muWarren Park, kombi yanga ichibva kuside neRectown ndokwa yanga ichibva. Pavanhu apa vanga vari mukombi kana vanga vari mubhazi pane vakuvara here? Ya, vanhu vakuvara zvakanyanya. Ndaona kuvanhu vakuvara zvakanyanya, munhu wese anga ari mukombi akuvara. Vakwanisa kukurumidza kuwana rubatsiro here uye rubatsiro rwavawana rwanga ruchibva kuna nani? Hongu rubatsiro varwana. Polisi yanga iripo parobot. Saka ndo vakurumidza kubatsira vanhu vachibuditsa vanhu vanga vakuvara mukombi. Nenguva pfupi tangozoona futi maambulensi anga atosvika akutotakura vanhu achienda navo. Kazhinji kacho tinonzwa kuti Bulawayo Road iri busy stereki uye hapatore nguva pasina kutsikwa munhu, pasina kuita maaccidents. Chii chinonyanyokonzera kuti zvinhu zvakadaro zviitike? Pari zvino izvi taimboti robot ranga risipo but iko zvino izvi robot ranga ritoripo. Pari busy hongu zvekuti mota dzinenge dzichibva town dzakati wandei but polisi yairipo futi parobot. But yanhasi handisi kunyatsoziva kuti chanyanyisa kuti iitike chii ipapo because polisi yanga iripo parobot ichikontrola mota. Chii chamunoda kuyambira imimi vanoshandisa mugwagwa? Nekuti unoona kuti vamwe vacho vanenge vane hukundo hwekuda kutanga kupinda ivo, vamwe ndo vasingateedzere mutemo yepamugwagwa. Iye zvino zvitakawa kuti kune vamwe vanhu zvichida vanga vachienda kumabasa asi izvezvi vatoo muzvipatara. Ichokwadi ichocho. Ini chandaona chinoda kukurudzirwa ndechekuti vakomana vemakombi vanenge vanga vachimhanya stereki kunotora vanhu kuwadzana because kombi yanga ichinzi yachienda kuwadzana. Saka ndoona sekuti vanga vachimhanyira kunotora vanhu kuwadzana kuti vadzokere navo kutauni kumabasa. Ndo zvandaona. Saka vemakombi ndo vanenge vane dambudziko iroro pakukontrola kwazvanga zvichiitwa. Handina kuziva kuti chanzi chiende ibhazi here kana kuti chanzi chiende ikombi. Patori nemupurisa anga achikontrola. Mupurisa anga achitoripo parobot achitokontrola mota. Saka tisatoshaya kuti zvafamba sei ipapo. Yambiro yamuda kupa nekuti mukutaura kuti dzimwe nguva vemakombi vanenge vachimhanya kuti vanotora vanhu. Yambiro yamunoda kupa kune vatyairi? Yambiro yatinongoda kupa ndeyengoti vafambewo zvakanaka nevabereki. Kumhanya handiko kusvika. Ipapa vanga vachitoenda kwavanga vachienda vatotadza kusvika kwavanga vachienda vatoo muchipatara kutaura kuno. Saka kufambawo zvakanaka nevabereki mumigwagwa umu chinhu chakakosha. Makatakura vabereki, makatakura vanhu, hamuna kutakura masaga. Iye ipapa pamazoona pavanhu vakuvara, dhiraivha akuvara here kana kuti abuda vanhu vakuvara ndo vanga akangotakura chete? Hongu dhiraivha akuvara zvakanyanya. Dhiraivha ndiye atozopedzisira kubuditswa. Anga achiratidza kuti akadzwanywa nemasimbi zvakanyanya zvekuti kombi chero mapurisa acho anga achizama kuda kumubuditsa zvatora time kuti azobuda paanga akadzwanyidzirwa ipapo. Accident yaitika zvekumanguvai? Accident yaitika zvekuma past 7 makuseni.
iye zvino izvi tiri panapa tinoona kuti kombi nebhazi zvese zvabviswa. Mungazive zvabviswa nguva here, zvakasika kubviswa here kuti ndo zvatozombokonzeresa kuti pasafambwe zvakanaka mumugwagwa? Ndingangoti zvangotora almost ndingangoti kana 1 hour kuti zvibviswe ipapo, zvabva zvatobviswa seni koko. Vamwe mai vatataura navo vatsigira zvakare izvozvo kuti vatyairi vacho havarespekte marules emumugwagwa, nekuti papedestrian chaipo unoona vachimhanya vamwe vanototsikirwapo. Ini ndandichangosvika ndichinzwa kuti paitika tsaona isina kumira zvakanaka. Ndandichangosvikawo ndichibva kutauni ndatosvikawana tsaona iyo yaitikawo. Handange ndabvunzwa kuti chichaitika, asi nangokacha mara ndichionawo tsaona iyo yaitika. Bulawayo Road uyu anonzi ari busy stereki zvekuti dzimwe nguva panototsikwa vanhu vemabhasikoro vanenge vachida kukrosa. Imimi ndizvo here kuti Bulawayo Road ipo panapa pari busy stereki? Pari busy zvekuti tine zebra cross yedu iripo iri pamberi apo. Isusu vanhu vakuru kana tichida kutokrosa kuseni kuenda kubasa tinotomirira vana vechikoro, ende vanhu vemota vanotorespekta vana vechikoro chete. Kana tisana vana vechikoro atipa cross, atipa pindi, ende havachatokoshisi kuti pane zebra cross iripo. Ukatopinda hatokupi mukana wokuti upinde pazebra cross, anotokutsika ipapo, ende vakutsika vazhinji vacho vanotiza. Pane vanhu vakawanda vatsikirwa pazebra cross, mota dzichitiza avamiri. Kunyanya piki awa emanheru kubva kubasa nekuseni zvakare vachienda kupi? Vachienda kubasa. Tine dambudziko mbe pana Bulawayo Road apa. Idambudziko rakakura chairo. Nhasi unotanzwa kuti pamarobhosi papa tone mupurisa anga achikontrola, asi kunyangwe zvakadaro pane umwe atongopinda zvaanga asingafanira kunge aita. Chii chamuda kutaura imimi kune vanhu vanotyaira kuti vave vanochengeta mitemo? Vanhu vanotyaira chandinongovakurudzira ndechekuti ngavachengete mutemo, nekuti munoona mapurisa edu aya anotichengetedza zvakanyanyisa. Vanosvika nguva yekuti pamarobhots papo vanokontrola traffic, but dzimwe dzenguva havatoonekwi. Wese kana vasina chavainacho chekuti vanogona kurova kombi kana kuti aine siki raanenge anaro, anototsikwa, ndiye anotovhundutsirwa nekombi yotorevhwa. Unoona mupurisa achitonokwakuka achinomira uko. Saka polisi yakutotadza kuti ikontrole zvakanaka. Saka muchiona pari kuwanda tsaona zhinji. Chii chamuda kutaura pamusoro peyo tsaona yaitika nekuti tanzwa kuti pakuvara vanhu zvakanyanya? Inini shoko rangu nderekuti vatyairi vari kufamba mumugwagwa ngatifambe zvakanaka, kumhanya hakusi kusvika. Zvikuru sei kana takatakura vabereki vedu tinorasikirwa navo. Unenge watobva kumba uchiti ndasiya mhuri ndiri kudzoka izvozvi, wonzwa kuti amai vakuwara netsaona yekombi netsaona yemota. Saka ndinokurudziro kune vanofamba mumugwagwa kuti ngatichengetedze mitemo yenzira, torega kumhanya zvakanyanyisa, toteerawo mitemo yatinopiwa nevakuru vedu vezeta police vetraffic kuti ngatifambe zvakanaka kuti tisakonzerese tsaona. Tataura neumwe murume atiye akamboshanda kumakombi. Uyo ati mutyairi anga achityaira kombi haana class 2 inobvumidza kuti atakure vanhu, ane chitambi chine class 4. Ini ndasviko zvichangobva kuitika. Sematsananguriro zvaitwa ndichibvunza kuti chii chaitika. Ndasvika kombi yacho ichitoripo, but vanhu vanga vasisipo, vanga vagwara. Ndasvika pasisina vanhu, vanga vatakurwa kudhara. But semaonero hangu endaita inini zvatondishamisa kuti kombi inonzi yange ichibva kutauni, but mamiriro yange ikatomira kuleni rekuti remota dziri kucross. Vanimuzvona ndichitobvunzawo zvikanzi kombi yange ichibva kutauni, papa ine mupurisa angachidirecta mota nditi, but mupurisa ndaamisa mota dziri kubva kutauni obva achiti dziri kuenda kudzipindi. Then zvadaro uye kombi angobvawo kwachimhanya, amene ada kukata chere, maybe amisjaja kuti anogona kukwana, achibva aenda kunorova bhazi rachibva Warren Park. Saka maonero ndaitawo zvangu inini muupenyuka basa tinodida kana kuti munhu ite mari nekuti tinongoshanda ndizvo, but munhu unofanira kushanda basa rakafanira. Because ndichitonzwawo zvichitaurwa nanzinzi driver ngachidriver kombi ane class 4 driver's license, and hazvibvumidzi kuti munhu ane driver's license for class 4 adrive wabereki. Ani muzvona kana mukatarisa even maitikiro aita accident yacho
zvinhu zvitori fani zvokuti kana wegona kutotadza kunyatsonzwisisa kuti chii chaitika animubanzwisisa zvichirevo zvokuti driver haana munhu asitori neexperience yekuti pane zvaitika dai ari munhu anga ine hana amachuwa mudriving handiti aikwanisa kudini paikwanisa itika zvishoma noti zvaitika ipapo animuzvona saka ini chinokurudziro wangu ndechongoti madriver vanhu vane makombi muchipa madriver makombi aya ipai vanhu vane mapepa akakwana akafanira kuti munhu anga achidriver kombi because upenyu hwavanhu hautengeswi munhu akafafa saka vanhu ngaite zvinhu zviri straight zvakafanira nemakombi mazhinji etinoona muroad umu madriver acho mazhinji etinoziva maconductor munhu aingofambawo nebhazi ari conductor vagumidza kutori driver haana kana license kana chii saka zvinhu izvi tofanira kuprotecta vanhu vofanira kufamba zvakanaka handizvo vanhu vanenge vatyora mutemo sekudaro kuti wewe hauna chitambi chekutyaira wotyaira paitika saizvozvo munofunga kuti mutongo ungapiwe vanhu vakadaro ndeupi nekuda kuti vabereki dzimwe nguva vanenge vatooneka kuvana kuti ndokuona manheru asi wozonzwa kunzi baba vafira pamugwagwa kana kuti vakuvara vari kuchipatara ya ipapapo handimukuona ndopedzi kutaura kuti pane problem yekuti muroad umu even inyawa polisi chaichaiyo ngaimeke sure kuti zvinhu zviri straight zvavanenge vachiita muroad because kana kuwana munhu achidriver kombi aine class 4 drivers license handiti akatakura vabereki iwo womusiya achidarika achienda zvinoreva kuti chii ndo zvinoratidza kuti ndokwazvinotangira ikoko because kana mutemo uchirwula zviri straight muroad hamuwaniki zvinhu maaccident ari unnecessary animukuona panyaya yekumhanya nekuda kwekuti kazhinji kacho kona panoitika tsaona munhu kana achifamba zvine mwero anokwanisa kana kumisa motokari yake asi painenge ichimhanya paipe zvinobva zvanetsa kuti imire chii chamuda kutaura pamusoro pekumhanya kunoita vanhu mumugwagwa weBulawayo Road inini chinoona kazhinji handiti madriver aya vazhinji vanonga ine matarget nei handiti but maitira vanoita mamwe acho haiti just because mota dzavo idzi dzimwe dzadzo dzinofamba muroad umu idzi ivo vega pachavo vanotoziva kuti mota iyi haisi fit ani mukuzviona but inenge yakatakura vanhu 18 vanhu vari kufema even vanhu vacho vanokwira makomba acho zvakangofanana handiti munotarisawo kuti munhu akudriver yakaita sei aivanongo just kungokwira kombi kuti hanzi nekuti zvakafanira kuti unoona munhu ari conductor nhasi mangwana unoona achikudriver okwira kombi zvinoreva kuti unenge uchingofunga kuti pamwe iconductor nekuti nhasi haana motikari pamwe paanenge agarapo pamwe ndiconductor asane chitambi life hazvidaro hazvifi zvakaita maitira kati ini ndakashandawo nemakombi 7 years I think 7 years days ndakati ndanitori conductor nditoziva zvinhu izvozvo kuti zviri hazvisi right ndaitombozviitawo kuti ndaitombofambawo nekombi ndisina license ani muzvona makazoregera zvadii ndakazoregedzwa zvangu zvemakombi ndakuenda kuSouth Africa but ndo racho basa rangu since imimi pamaimbofamba musina license maisasungwa here mapurisa aisambobvunza chitambi here zvaifamba sei kana mabvunzwa chitambi muroad mune mutemo yemo handimuzvona zvakafanira kuti kombi iyoyi iri kudarikapo iyi mapurisa anoiziva kana ichidrivwa nenini ndine license class 2 handiti but madriver anozomboenda kunoti sometimes anotonoburukira maconductor makombi kuti daumbodai so iwo chienda nekombi handimukuzvona but zvinhu izvo zviri risk zvinhu zvinenge zvisiri right because haupi munhu asina license kuti adriver wabereki kuenda nawo zvakafanira kuti unobva kuMbare kusvika kuWarren Park D kusina license and obvious kana usina kutorina license unoti hana yako haisati yachi yastrong haudrive vanhu 18 usina hana yakasimba imimi pamaimbodhiraivha ipapo maimbosungwa here kana kuti maisasungwa chii chamaita paroad kuti musasungwe sezvo mamusina chitambi muroad manje mukona maigoro zvakafanira kuti ndaishanda nemakombi kudhara kwacho isusu taigurira taibhadhara mapurisa zvezvekuti tinobhadhara apo neapo mese mitozedu mune polisi handiti saka kana tikabhadhara mota haichadini haichamiswa indaitoendawo nayo kombi inini tisina license mota haichatomiswa havachakubvunzai license bvunzwa uchaiti sei handimuzvona saka pamwe pacho inotobhadharwa kana wiki handimuzvona saka pesa painenge ichitoshanda ikangodaro
ini munhu asina license kwavari zvinhu zviri right but zvinozobuda kana seizvozvi pese paunofamba zvakanaka pamwe pacho unongomukawo paine mhepo dzakashata dzikuda kuitika nje ndopaunozobatanidzira nevamwe vanhu vasina chavanoziva kunzi afanira kuti wakatakura vanhu handitika vanhu vanenge vari mukombe mai vakasiyana siyana saka iwewe pachako iwewe driver unofanira kudriva zvakanaka with care nekuziva kuti ndakatakura vabereki handiti so nenhau yekuti ava nemakomba anenge achidzingirirana chichi handikuzvona apa munhu ari kudzingirira nekombiri pamberi apa ari kudzingirira nekombiri pamberi munhu ane experience but iye ari kumashure haana experience akaroerwa emergency break nekombiri pamberi apa anongosvika achipinda just because haana experience nezvinhu zvaari kuita haudzidziri mota uchitakura vanhu mataura eminyaya yekuti vabereki ngavaongorore vasati vapinda mumota yavari kupinda zvino nguva yekuti wewe hapana motikari pane puresha uri kuda kuenda kumba usiku transport zvingagonekera kuti ngombotarisa kuti driver wacho ari kudriva akamira sei kondakta wacho akamira sei tingazive sei kuti munhu uyu ane chitambe chekudriva kana zvakadaro zvisingakwanisi kugoneka kuti zvidaro which means tichitongoriska life dzedu kungoenda unongochienda chisingazivi kuti unodzoka here kana kuti zvichida kuti mimi musati makwira kombi motombotanga manyatsoongorora bhazi kana chii chamokwira motanga maongorora kuti mutyairi akamira sei exactly ini ndototarisa madriver ini ndiri driver but ndotoziva kuti murodhi mune maaccident anosanganika nawo mamwe kuti unotoona kuti aiwa iyi accident ikai dai yaitika ine munhu anoziva zvaangachiitaka zvingadai zvisina zonyanya kusvika apa pazvaari apa animuzvona upenyu hwavanhu hausi kungoti hanzi unoiswa muhomwe kana kuita sei animuzvinzisa munhu akafa afa saka uriski life yako nenhau yekuti hanzi da kumhanyira kubasa but munhu ari kukudhiraivha akadhakwa zvine senzi iwo unyatsa kuona kuti munhu ari kudhiraivha uyu akatobata koti apa panditi kati akaisa koti pamakumbo apa iwo bvakukwira bvakugara pafront apo otoita comfortable kuti ndakuenda kutaundi uriziva kuti atanga kumwa nguwai zvichida kuti muri kuti isusu vanokwira makombi tine basa rekuongorora kuti munhu ari kundidhiraivha akaitawo sei iyewo ari kudhiraivha kombi ane basa rekuti achengetedze upenyu hwevanhu vaari kudhiraivha kungoti chete mucommunity yedu kuti hatina kubatana nditi zvekuti tinokwanisa kutaura kuti izvi zvinhu zviri kuitika apa izvi hazvidini nyika yedu yetikurarama ndeyekungoti mumwe nomwe anozvimiririra anozvona but mukuzvimiririra imomo tine mariski etinosangana nawo asikafanira kunge achidini tisikafanira kunge tisangana nawo why just because tiri kungorarama tichingoti chero zvazvaita but life yekurarama chiti chero zvazvaita manje haibatsiri just because tinoriska upenyu hwedu kuti zvakafanira nezvetiri kutaura panapa ndika hani mukuona zvakafanira kuti tiri kutaura kuti pano apa papachikontrolwa nepolisi ndo yange ichikontrola mota nditi of which polisi inozoyambisa mota dzinobva kutauni ichibva yavhurira mota dzinobva kunopinda nditi mukupinda kwadzo bhazi rapinda ani mukuzvona saka iye hamene kuti zvinhu zvaaona pamberi pake zvekuti pakavhurika panhu pane bhazi ndezvipi kuti anobva uku achisvika achimhanya kana kushaya respect nekuti pane polisi ndo zvai zvetiri kutaura zvezvo bhazi rarohwa pai rarohwa pabheki kwekupedzisira rada kutopfuura leni uku kuti rione kukona kudini kupinda uku handiti saka paarohwa dai kwakuri kwekuti arohwa pakati kana kuti apa taiti maybe drive bhazi ndo rasimuka rikakata chii but arohwa kumashure kwebhazi ani munguzvona saka zviri kuti iye wacho pachake futi haana futi respect nepolisi yange yakamisa mota apo just because aniti haasungwi ndo nhau dzetachitaura dzedzekuti mapurisa anenge ashanda murodhumu vanhu vanenge vakadini vakabhadharwa ani munzwisisa saka iye kushaya respect kwaita nekuti polisi iri kumisa mota ka how come kuti mupurisa amisa mota dzinobva ukuti dzidarika dzimire dzidarike but iye aita against kuuya achipinda saka zvoreva kuti chii zviwindi zvake ndezvechi handiziva kuti haibvi nyange dai anga angobudirira adarika ka aingodzoka futi achidarika nepapo polisi hapana zvaimita ani mukuona saka zvinhu zvinokonzeresa maaccident zvimwe zvinhu zviri mukada kuzvitarisa imi pacheni ndongozviona mega kuti zvinhu zvisina basa kunzi hazvishandi kuti tisiye kombi iyo iri kudhiraivwa nemunhu asina license just because yakatibhadhara vanhu kuti tasiya munhu asina license achidhiraivha
painosvika ichiita accident pamberi apa iyo ndo chifutu chavo yachinyora futi statement ipapo. Vatataura navo vati mutyairi uyu ari kuratidza kuti akuvara zvakanyanya zvekuti vatora nguva kuti abviswe paanga ari. Tsaona iyi tawana yatoitika, taona hedu vanhu vachitakurwa nemaambulenzi tichisvikawo panzvimbo pacho, asi chotongokurudzirawo kuti sekanzuro inofanira kugadzisawo marobhoti. Vachairi vedu vanofanira kunge vaona 5 years experience kuti adhiraivhe vabereki, because mwana ane 25 years kuti adhiraivhe vabereki chinhu chakaoma. Saka zvinenge kudhiraivha nemunhu akurawo amashuwa utakwanisa kudhiraivha vabereki. Sei muri kudaro? Asi mutyairi weimwe motikari yatatsaona angari wechidiki here? Kana mukatarisa mamiriro akakaita kombi iyi kai iri kunzi yanga ichibva kutauni, handiti pachiri kubva kutauni ukuku yatokata bhazi ranga ichienda kutauni, kuratidza munhu ari careless pakutodhiraivha kwacho. Haungatendereri marobhoti aya, haungatendereri marobhoti nokuti umire muleni rako wakatarisa kupi kuri kuenda, umire robhoti rochinja wozofamba kwete kumhanya nevabereki. Chakashata ichocho zvokunokata bhazi uine vabereki hazvisi right pamutemo wokudhiraivha parodi. Imi muchisvika chii chamaona kuvanhu? Pane vanga vakakuvara here? Masvika vanhu vachitakurwa nemaambulenzi here? Vanhu vanga vakuvara. Dhiraivha ndiye anonzi atyoka dhiraivha wekombi ndiye atyoka makumbo, but vazhinji vakuvara zvakanyanyisa vanga vari mukombi. Ndo maonera ndaita ipapo. Nyaya yekuti muna Bulawayo Road munogara makaita maaccidents aizi itsva, dzimwe nguva unonzwa pari kutsikwa vanhu vanenge vachikrosa vai. Chii chingange chiri kukonzera kuti zvinhu zvakadaro zvirambe zvichiitika muna Bulawayo Road imomo? Muna Bulawayo Road chimwe chingaiswa kana ingari magrid chaivo before marobhoti aya anogona kubatsira, like paHeathcliff ayo anogona kutibatsira mota sainya kumhanya stereki unosvika murobhoti pakaiswa magrid aya zvinobetsera. Zvichira kuti muri kuti imimi vanhu vari kutyaira muna Bulawayo Road vanomhanyisa motikari? Vanotomhanya zvebhozika iyo highway kai hamuna hambu, saka anenge achitoti ndiri right of way kuti sei kutomhanya. Saka mukaiswa magrid zvinotibetsera pakufa kwevanhu pamarobhoti papa, zvinotibetsera. Tingokumbira hurumende dai yatisiro marobhotsi komo, yatisiro kuti mahambu kana mapedestrian meme ngaise mahambu, ipapo madhiraivha atukanganisa atikurespecta vanhu vanofambawo netsoka. Marobhotsi ngati marespectei madhiraivha, ngatinyanyo marespectei marobhotsi. Payanga pasina munhu asi robhoti ngatirespectei robhoti. Saka dai hurumende yanyatsotigadzirawo marobhotsi pese pane robhoti pese ngapangoiswe kuti mahambu watasvika mahambu akaisa tu mahambu vanhu vanombodzika mamushe neroundabout yedu yepadhike dai matigadzira mota dzaanzwa nekupinda imomo, dai matigadzira yanyatsoitawo mushe. Ndatenda hangu ipapo. Tinoramba tichipa kurudziro iyi kuvatyairi vedzimotokari dzingava dzinotakura vanhu vakawanda kana motokari yaunenge uchizvityairira uri wega. Chengetedza mitemo yemugwagwa nekuti unochengetedza upenyu hwako uye kuchengetedzawo neupenyu hwevamwe. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.